Right vagari vembare tisu tirimo muno ende tarise muno dambudziko ratatarisana naro iyo iri harisira nhasi kai iri vachristmas takatarisana nezvimwe ende mukona huswa hwato green bhozi iri kunosheya ka ipe nyasobuda iri kunyanganya endai kukakuswa iri kunyanganya kuti inyanganye chikeno chiende iri takucheya but asi kuti iri kucheya zvinhu zvakanaka kai apa idangerous element manje zvinhu zviri kukwadza vanhu bhozi vona kuti tikanoramba chibhiridza zvakadai so isu tozometorakira kuti kuklina zvedu nekasi ndiolakazira ti kuti ko vasiri kuklina vari kurarama sevana endaikaukouno vainhaka iri kubudapo ndindoenda papo inhaka enda kumashure kwayo ikurose uchitora mabhira ndikugetsa kati zvinhu zvinokwatisa ungatati ngapa uone mutofamba kozi mamwe acho atobvunzwa nekupwanyika nenirikini but achibuda komanda ngatite tikumbiro kansera chivanda muripo muchiona hurumende acho kanzi avana vana kutarisa vanhu unofamba unobuda uko tikunoenda kunobata kwendaro nyararo pedu ichienda kwese ona izvo zibato ndopisha abato green matent pose kutotaura ngutoshambuza kutotabuda matachka konota tinotesa mamouthpiece zvedu nenyaya drama yetichuke mucovid ekumbanyisa ninyango ti tatozhaira but keta endaka ikoko zvinobudere zvinobudere zvinhu zviitika zvakadai kutofamba uchisimairi kokagемukire mumu unoita se wazhaira stani rinojairika wajaire chikwe aiwa apa takuchema nemi tipindire ndavangovhara ore bhucha rakavhara ratitenga nyama iri Sewage tine bhaba magreens anga akasiwa munazareta motiva varwere vanhuhiri hapana vakutonzi vasitani hapana vari pamavanda abaita bhubesa aiwa takukumbira aiwa apa cheta ona running yacho ona kana green kuite ona chivazviungati green kana nsimbi sikutoda green asi chatokoseka kai maita bomb seapa